iri kumboenda kupi baba? Zvinhu zvikutinetsa hedu baba but Saka muri kuti bhegi rinozara nenyama here baba? handiti hatina mari here naye baba yekutenga nyama. Takangowanda pana hapana kana mhuka 1 yambopfuura pana. Todii tochinja postwe? Ndoda kunanga wangu ndakurova nzoi paura. Yowe tati godi agini here. Baba mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Shirafu, ndakamboramba idhi yako yekuenda kunovhima. Ona manje, tapotsa tadyiwa neshumba manje. Hayi zvazviite. Iwe watabvumirana wani wakagara muchimotikari chako cheyelo cheche kuti hande tinovhima. Wada kundishora nekuti tatadza kubata nyama here? Kudai tataona nyama yacho waita sei manje? Zvenyama kudii? Chakakosha chii nyama neupenyu? Upenyu upi papa? Upenyu hwekurarama nenzara everyday here? Mutende chete ndopamune problem papa. Wangu kana zvaramba wangu ngatisabhlemane apa. Okay. Sorry wangu. Asi tapotsa tadyiwa neshumba yaye. Aya, makumbo angu asina kana simba. Handie zvedu zvakaoma izvo. Iwe chero tiri wapenyu wangu. Ande tinoronga rimwe ziplan baba. Stake plan. Baba Monday. Jaga mari, hey. Jaga mari, hey. Live for money, hey. Live for money, hey. Muga jage man, Buddha jage man, Jema jage man, Sika jage man, Muga jage man. Giraffe, are we going to make it in life, baba? Tuchaita baba. Paringodewa stake plan 1 chete baba. Tinongogara tichitry asi zvinoramba every day. Munhu wemurume andoshinga ka. Noti ungoti waedza 10 maplans. Wakutoti anchada. Zvatinge zvavada kutoti tiende nopiwa matombo izvi. Matombo elaki aya. Asi Giraffe, I think iwewo ndionenge une munyama iwo. I think ndakambotamba ndega ndakaronga zvangu ndega. Zvinogona kubuda usipo iwo. Makuti kudii manje apo? Inini ndakuita munyama manje. Alright, kokana ndine munyama kwamukadzi wenyu akatizire nzara pamba panapa. Ndini ndakamufurira here kuti atize nzara baba. Wada kunditsamwisa manje. Waramba uchichara nezvemukadzi wangu ka? Hatichawirirana manje. Yatova mhosva kuti ndakakuudza kuti madhamu wangu vakaenda. Vakanditiza. Vakatiza nzara pamba panapa. Ende futi michimira ndikuudze manje. Mukadzi wangu haana kutiza nzara pamba panapa. Akaenda kumba kwawo kumbonodya chikafu chekumba kwawo. Nekuti anzi kune chikafu chakawandisa chakabva kuSouth Africa. Chakatengwa nehanzvadzi yacho. Chikafu chekumba kwavo. Kuti zvaita sei? Andikuona manje kuti iwewe wakatadza kutenga chikafu. Wakutoita zvekuvhima. Zvinhu zvakudhara baba. Kuti ukwanise kudyawo. Rega mukadzi wako atize baba. Giraffe ndokutyoredzera ukaramba uchitaura nyaya dzautare. Baba Mandebvu. Kundirova hakusovhe chinhu baba. Ngatifunge zvakanaka baba, tironge chidhiri baba. Titsvage mari apo. Noti zvekutinongedzerana kuti iwe une mamhepo. Iwe une munyama. Iwe uchitaura nezvemukadzi wangu. Iwe zviri kumba kwese wangu. Kana inini mukadzi wangu wada tondirambira nhamo wangu. Wada totizawo. Sopoda plan yemari baba. Tisati ndarambwawo inini. Alright. Asi apa manje ka pauda toriswa apo. Last number chete. Tipa datongomuka tiri mumaLamborghini apo. Pauda tongonobiwa mari mubenga. Yo ndo stake plan yo ipapo baba. Plan isina mabhonzo. Saka toita sei? Tinotosiyana nevamwe vakaba vaya. Tinoita baba inonzi yo kutora mari zvine skiri. Saka toenda mangwana ka. Nekuti nezvimabhenga afara apo. Baba Mandebvu.
baba. Kiti yedu tinayo. Nditotora mari yedu kubengi baba. Yes baba Mandebvu. Ngatiteshe tiratoka. Patakuzofa nemari manja. Ndikufa ndatotengera madhamu wangu mota nyowani. Zvamangwana makuseni chaichaye. Giraffe, relax. Ngatimbofokasei nemission redu iri first. Kana tapedza tozotanga kuplana zvese zvamutaura. Tofanira kupinda mubank nekubuda mubank fast. Kuti tigadzire history baba. Alright wangu. Kana tapedza ka. Tobata zocelebrata. Ndikuimagine kaluku. Ngefesi yemukadzi wangu baba. Ndamusurprise nemotikari nyowani. Mawani. Chimbomira zvese zvakutaura. Tofanira kuita careful panyaya idzi. Hatisuda mistakes. Ngatite zveplan yedu first, totora mari. Kuzoita zvokuplana plana. Baba. Handi. That's the price. In on the life, what would it go act so surprised? In on the life, in on the life. That's the price. What would it go act so surprised? Giraffe, mamaski tapfeka ka. Yanguva yedu yekushaina baba. Unoweza bosi. Chipe mari, unze mari. Unoweza bosi, iwa, unze mari, iwa. Unze mari. Baba tudongopinda ka 1. Tubva tangotora mari yacho ka 1 fast. Baba, are you ready? I was born ready. Let's go in tinotora mari baba. Patosita rich manja. Ziplani rakaipa iri baba iri. Kana maneighbors angu mangwana vanenge vachingoona Tesla muroad umu. Madhamu wangu vakaigarira vachidrive. Baba. Ingwatoka dachitaura kuti let's focus nezvo kutora mari first. Tozoronga izvo zvese zvamuda kuronga izvi. Time. Okay, baba. Let's go in. Ngatitopindei baba. Andi, let's go. Imaiwe, yetigodi. Tisati tatora isusu here vakomana. Yowe maiwe. Tichitawo mari rini isusu yowe. Zvakaoma komana. Kwa isusu hatisi tadiko. Torerwa nyama pamuromo. Kusirwa bhonzo here vakomana. Aiwa boys kudawo mari kani yowe maiwe. Mandebvu wangu. Sumuka wangu. Handi. Tosvikirwa nepolisi panapa. Tisiri sutaba mari wangu. Handi inzwa sairi nepolisi yo. Baba Mandebvu simuka itende kani. Giraffe. Asi ni ndaneta nenhamo yacho. Zvinena ndizungu hangu ndinodya sadza remahara wangu. Tosvika kupi chidai. Yo unopenga here. Mujeri matakabva musuno apa. Simuka. Yo hande kubesi tinoronga. Baba Mandebvu. Saka nezviroma yasiriasi iri paya pakusada kusumuka paya pabhengi paya vaitoda kutobviswa nekrenika. Iwe zvimwe zvacho zvinenge zvazonyanya wangu. Nhamo yacho inenge yakatonyanya kutoti pfeka kutodarika hembe, kuti fita kudarika hembe. Kone zuro ndichangorara ipo paya ndabva ndareceiva message kaya madam. Hanzi handisi kudzoka ikoko zvokumhanya, ndinodzoka zvodii kunhamo ikoko, zotambura futi, hanzi tambura wega ikoko handidzoke. Baba zvevakadzi izvo. Uya takataura wani kuti chisenai naye baba. Anongoda mari yenjeti. Makatoda mari baba anodzoka baba. Imi michikonzenterai nemwana wenjeti baba. Tichagadzira history one day. Asi hazodzokere kana maane mari baba. Tagadzira history. Boza hatizorambe takadai soka baba. Kudzoka kupi? Baba, handiti akandirambira kushaya keshi. Plus kutenga kwatakaita second hand fridge yaye ne2-plate stove yaye second hand. Ndichamuonawo anondida ndisina mari baba. Anondinzwisisawo. Makatombotenga masini baba. Vamwe varototadza kutenga masini waye baba. Angaende zvake ngaende mukadzi yeye baba. Uchawana anowirirana nemi baba necondition yenyu yenhamo iyi. Asi ngatitaurei zvine musoro baba. Todii nhasi apa? Because tofanira kugadzira history every day baba. Get rich or die trying every day. Pada kugadzirwa history apa. Ne stake plan isina mabhonzo.
ega makutaura kababa ndonyadza ndinoda kunzwa idzodzo noti dzengochema chete everyday ngatiende kumberi baba saka matitodiko nhasi apo pane kombi ndakaona nezuro apo iri kudiwa driver asi inenge inoita zvokuhaiwa zvokuenda kunze kwenyika cross border South Africa. Manje nini passport handina ka ndakangoenda kumaofisi acho ndakanobvunza kuti mari ndakabvunza futi kuti inobuda after how long ndabva ndakubva ipapo ndisina kutora saka iwe hauna kapassport iwe ini ndinayo plus ini ndinodriver futi ka saka aiwa unozenga wangu wokondakta wangu ndingakusiyera aiwa saka bo baba saka takamirireko panapo handika ikoko baba tinopiwa basa faster hande zvedu handei baba tinoedza Baba Mandebvu. Chega mari, hey. Chega mari, hey. Makadi hapana. Ini ndinonzi Baba Mandebvu. Uyo shamwari yangu anonzi Giraffe. Ndikudawo basa kare kufamba nengoro yemoto yenyira apa. Okay. Saka munogona basa rere kusmagula. Was makombe yangu anenge achicrossa border nestaff rangu. Ndorimwe zita rangu chairo iro. Rekunzi smuggler. Ndinonzi smuggler baba. Tinopedza boss. Ini ndotozikana nekunzi shamu yebhodha ndinorova bhodha baba. Saka experience yenyu. How many years? Ini nangu experience since pandakazvarwa. Chingoita izvozvizvi. Ini hangu paskiri rangu ndine overdose experience. Nini ndakangoya hangu panyika panapa ndichipedza ini. Zvechibasa ichi baba. Saka muri pfuti hapana muchiraundi chacho. Saka kombi ndiyo iyi. Chibaba makaipa chibaba munopedza makanyanya. Thank you boss. Saka samuchaita hapana ka munoya mangwana. Pane masina ada kuenda ku South Africa nemwe client yangu. Saka na 6 o'clock munofana ngwe masvika panapa. Mova maloda ji. Kombi yenyu maenda afana. Thank you boss. Tinopedza. Amuite mudhara. Muri chibaba. Baba Mandebvu. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu abirwa. Baba Mandebvu achikoro. Baba Mandebvu abirwa. Ndakabirwa kutseng, ndakachema mawe, ndakabirwa kutseng, ndakarowa boshi, Mandebvu ndazotanga 2025 nenew style manje. Topata toti goodbye kunhamo dzedu dzese dzedze. Ndotobva nekabhebhi kamuzulu cheteko ku South Africa. Kana kamuxhosa baba. Ndakutongoti Joza okoyo ndouyako baba. Giraffe. Dzungu unoriwanza. Ndakati chiko nenyaya dzenyu dzemaumani dzaumani. Yo shamari wewe handichatambe neyo. Ndionoti paminyama yo. Pese patodaita dhiri maumani mukati. Pese patodaita mari maumani. Baba zvimwe zvacho kurai baba. Sorry baba Mandebvu kungofarisawo kani. Namwe ndinganyanya timonerera baba. Ngemabhande emuchiuno ngemabelts. Saka ndambofarawo baba. Sorry baba, sorry. Alright baba. It's okay. Alright, tichande kuumba utinogadzira zvemangwana. Right baba. Suti yashofe ndapfeka. Takunogadzira history baba. Yes baba. Zvedu zvaita baba. Tobva tatotanga nekuba dhiziri nhasi motoisa half tank baba. Mufamba muchitoisa muneutral baba, muchinyutura baba kuti kwanise kunyatsoba dhiziri zvakanaka. Iyo. Purani dzako dzinombofunga seko. Tichatadza kuwirirana manje. Giraffe. Baba, inga ndo zvinongoitwa nemashofesi wani matransporta wani paroad apa. Kuzvaipei nekuti ndini kuzvitaura here. Alright baba. Okay, handei kubasa alright, handei. Okay, haiwa handei zvedu, handei kubasa. Tinoloda mota yetu tinoona kuti Baba haufa. Mandebvu. Bye. Chega mari, hey. Chega mari, hey. Boss, mamuka here, boss apo. Ta ready.
Mamuka sei boss, mamuka here zvakanaka. Vakomana, chiendei kubasa ka. Nechibaba baba changu ichi. Mochibatsira. Wangu, ava ndivo vakomana vaunongofamba navo. Vanyowa navo. Saka po, ndokuonai madzoka. Monyatsofamba zvakanaka murodhi, mosvika nelodhi zvakanaka. Handiti? Boss, tinofamba zvakanaka. Ndochibasa chachoka. Regai tiende boss, regai tifambe. Saka vakomana imi, chibasa ichi munonyatsochigona here? Nekuti ini mabhodhamu vanondiziva ndinopisa ka. Ndenge ndine mbanje, dombo, nengoma. Iyo maproperty iyo aya munenge muchifunga ndi maproperty. Ndinenge ndakalonda staff rangu imamo. Saka isingori property chete. Mune zvirehwa mukati umu. Saka makanyanya baba, makanyanya. Apa tazosangana nemunhu anokwanisa kutichinja life yedu manje. Muri chibaba baba. Toda kuti mutibatsirewo tisimukirewo mulife mubaba umu. Boss, isusu tikutry, zvekuti hazvichiramba izvo. Apana, patauni panotoona kungwarira apa. Imi makatongogona basa chete. Ndobva ndokukusumudzirai apana wangu. Imi, apana imi. Masina angu ari safe here pamusoro apo. Ndakumborara, muzondimutsa tasvika pabhodha apana. Rarai zvenyu boss, rarai. Tokumutsai tasvika pabhodha Giraffe, masina ari boy here pamusoro apo. Cheka wangu, tasati ari safe here masina. Iwe, masina atori more than safe shamari. Atori omo, masina aya. Giraffe, kukamhepo akabva nekupa. Kubva kawanda kudai so, kubva kawanda unge bvudzi kudai. Kamhepo akawangwe speed yemota yarufamba nayo. Hapana mhepo apa. Iwe, ari bow wangu, rwa mota. Mavona imi, staff rangu riripo apa. Maisa kupi staff rangu mabaka imavona. Riripo boss, riripo. Iripo boss, staff yenyu iripo apa. Ko Giraffe. Ko wamboti masina ari safe one. Wamboti wambocheka staff one. Boss. Ndune staff rangu panapa now. Muita zvokutamba nini naye. Rega ndinotora varizive staff iroro. Varizive ngwanda. Ndakukuputisa yapana. Makajaidzwa naye. Mirai muone. Afana apa. Okay. Papa mandevu. Apa ratitojamba bhodha apa komana. Yowa. Tatoma South Africans baba, ngatipinde paipa. Ngatirove pasi baba. Giraffe, ngatirove pasi wakomana. Yowe maiwe. Ndeti godi. Again here neku South Africa kubhodha maiwe. Yowe. Ngatirove pasi Giraffe. Yowe. Tinotyorwa yowe. Tochoredzerwa yowe. Giraffe, maiwe panga pakaipa paipa. Mawana ya baba. Apa ndasiya foni mukombi wangu. Tinofonerane. Tara zvaitika kuno kwizvi. Tiri muno mujoza baba, hapana kana hwani munhu andoziveni. Ewe, baba mandevu. Aya aronzi mawana aya wangu. Wenhamo anongofari wenhamo baba. Watinzwa hapana tsano zuvangu inini. Vandoziva vanogara muno mujoza muno. I think takaenda pa10 pawo ka. Tombonata afa. Togona kutodya futi papa. Bozi nzara haya uda tobora matumbu baba. Taurako. Nokuti totangira paye baba. Manje adresi yacho munoiziva here baba Giraffe pairi? Ndakambopaenda pa10 pawo ndine 4 years. Wangu ungatarezve 4 years chamari. Une 4 years? Usaite zvokutamba nezvo. Uri serious here? Iwe terera inini chete. Tosvika totodya baba pamba pawe baba. Saka tsano wava ukama hwakona tsano hwakamira sei? Vakarora hanzvadzi yasekuru baba mukuru vagogo vangu. Hakuna ukama hwakadai so. Uyo ukama hwenyu ndokusonerera udhunge chai neshinda. Uda kudya here oro udata zvokutsvaga ukama wangu. Saka handei. Chero baba. Baba Mandevu. Check out, mighty, hey.
Tsano Rastube. Thanos. Tsano giraffe. Tsano kuri sei. Kukubviwa kuri sei. Tiri safe Tsano kunge omo. Makadiko Tsano Rastube. Tsano ka uyu mufesi wangu. Zvekudaro chaizvo. Anonzi Baba Mandebvu. Makadiko Tsano Rastube. Tiri vatano Tsano. Tina Bwaira. Ndiye ane chisongo chiya. Chandambenge ndichinzwa here uyu mukomana. Anoita izvozvo futi Tsano rongokiya kuti zviite. Mawani zvawo. Kwatiri kubva kuna umira musho. Ko mungaitawo mvura inotonhorera here? Nyota. Wadabva netsoka kubhodha kuchaiko. Aiwa pakaipa. Bana Tsanoka, rega ndikubudirei banga vakomana. Firiji handina. Ndakatotengesa nezuro chaiye. Maita munyama vakomana ende mvura yekunwa yakavharwa patepi apo. Hamuna kutoona mupurisa wacho achitovhara here? Atingi matosangana naye pagedhi ipapo. Sezvo muri kungoona Baba Mandebvu kuti ndikungo dile kufawo zvanguwo nenhamo muchimukuku changu chino. Kuona Tsano kuona tauya kudai soka hapana kumira zvakanaka. Hatina kutoya kuno kune kuda. Pakatofinyama Tsano apo. Pakatoshata vana Tsano apo. Asi kana muchidawo kutsenga hutsi, uyai titsenge hutsi uyu. No. It's okay, Tsano. It's okay. Isusu zvehutsi hatimedze hutsi. Hutsi no Tsano, hatite zvehutsi isusu. Saka mukurarama sei kuno kuJoni Tsano? Ini here ndinongochengetwa nedenga ini. Zvinongotikuwo shiri mudenga umu naMwari. Ndatofara kuti vana Tsano mauya kakudai so. Mumbotenga chikafu pombo panapo. Unai ndikuwonda bhutsu zvese nemabhotai angu atomahwana zvichatokwanika nekuwonda. Regai tione plan Tsano kuti todiya. Mashopsi enyu ari padhuze here? Apo paseri apo ndokuperekedzai here vakomana? No Tsano tinodzoka fast. Ndingomhanya nachirafu mashopsi tonotingawe nei. Tsanozi vako Rastube havako shamwa. Chakada kuvatedzera kuita zvavo zvavari kuita zvedombo zvaizvo. Keriya yese inobva yatofa baba. Tinolusa focus. Taurako. Saka tichadyei? Ine ticharara kupi? Pababa pakutodiwa kuti titomboisa zvechechi pasi zvaizvo. Timboita zvekusurvive baba. Baba uda kutotomboti titomboisa chiKristu pasaidha. Tikwanise kusurvive. Bosi takaita zvokutamba baba tinofanira nzara kunge Rastube shamari. Paudiwa action. Yes Baba Mandebvu. Hari chanongoda chikafu nemari baba. Baba kana takutopareta kunze kwenyika kunoka. Hatisina tsitsi baba. Hakusina zvemastake plan zvezvi. Kunoku kwakutongonzi baba international shot. Mira uone zvako. Uona mota iyo. Hande tinoba mota iyo. Now izvezvi baba. Iwe. Handei baba, let's go. Makapenga mudhara Mandebvu. Apa munana license zvayo. Apa mutora zvemufiremwe. License ndiyo inodriva mota. Kana kuti munhu ndiye anodriva mota baba. Baba Mandebvu uneka polisi ratigara mugotsi wedu we. Atazosungwa vakomana tasungwa yowe maiwe. Shema vakatitsoma shema. Mira on zvandida kuita. Mira on.
baba mandepo abiro, baba mandepo achkorwa.